Wow, social office. Yeah, anyway. Yaba social office. Wala kuzwa. Amai shamleta kana makumbuka stere. Yesu komunda. Tauraiti. Pamsoro ni ndakafuira murume wangu dare. Pamusana pekuti wanani wedu engeisisa kunge zvakanaka. Ndauzwisisa. Muchikuda murume wenyu wakuchana murume. Muda. Unabudirwa pachena. Asi pachena. Aini mkazi alichare. Isa yetisha mwari waombera kudai. Kama wadara straight. Wasaka kutaurirana. Wazotambisa nguwa? Hadi upeza nguwa hii. Kazi wangu ilitaidana na tefamizana. Chigara mbwa ndogara kushamba kumai. Anugara mbwa ndedo ndogara nti. Chituwili ndani chitu kwamba sokana. Kazi wangu ani haje. Ndine haje. Saka si noise kwete akisa ngora phone yangu basa mtuzi kama nzitu akura imbe zangu na ndatora imbe zangu ndakugara kwa wake izvezvi akatora phone yangu zwa 13 ana asanga na phone saka zvenuizi amundi ndakapinda una Mr. Tobi wanesa sangana apara azazungundisa kakunza kutara dai bakwenda kungu mama bakwenda kumba manje tiri munhu amai telefoni turakuita zvozvi civilized munhu wanoshatirisa ka foni haina chikuba ndokuti mucommunicate andizvo zvomakashatirwa kubata foni potutangira ipapo Legomo nene basi. Alright. Mau mpe kuna ba. Alright. Yazi ndotaura. Apa ndongwe tikadze ground okutaura. Amene asha. Ayi. Asha dzenyu taura itinzwe kuti ndiri papi chaiko asha dzacho. Asha dzangu pamusoro. Inini murume takatanga kugara. Taurisai vanhu vanzwe. Takatanga kugara tese gore rapera muna July. Saka ndofunga tichitanga kugara tese saka nditi handina mukadzi. Mukadzi ndandinaye asi takarambana ndiri mutu. Haini mwangu wechidhura. Ndofunga takabva iye yakasenga line lake vasenga line lake zvikanzi tasiya zvekudhara takuda kuita zvinowani. Ndofunga akatenga line yowani. Vatatanga kugara tese kubva gore rapera kusvika mwedzi wapera uyu watabva. Saka kutanga kumwedzi wapera ndakashamisika mumwe wangu akaita 3 days asingauye futi. Ndobva ndafona bamwana chiko zvikanzi amabasa ndoita se aindikunda. Ndobva ndatiwo zvikanzi asina sindikuye. Ndofunga musi wacho ndakaswera ndakatarisa nditanhake kutosiya sati munhu angauye. Mangwana yacho ndobva ndazofona kuseni. Foni yaingori isingadai. Atova masikati ndakazofonera shamwari yacho. Ndakambouma kwaasi kudaira foni chi zvikanzi ndofunga ari kubasa. Ndati hakudaiti. Saka pavakauya vanazofona makozi vaiyaona zvawasi vanga vasingafoni. Mangwana yacho ndobva ndazofona kwangu kune bhora kumai. Ndobva ndazofona ndikati handikuya chi kubhora. Zvikanzi pakaipa. Ndakati pakaipa pei. Zvikanzi mukadzi wangu wandakarambana naye 2017 ari kunoku. Ndikati ariko kuchirudzi. Zvikanzi apa nezvavakayazogadzirisa mapepa yavo nezviku aufa. Ndikati vayazogadzirisa vachisvikira kumba mukumborara chirudziko kune wanini. Zvikanzi handisi kurara navo. Ndobva ndati zvinoita here izvozvo. Ndofunga ndipo ndakabva ndatsamwa ndatokata foni. Nguva iyo ndobva ndatosiya zvandaichiita ndobva ndatoita sei ndapinda murodhi ndaenda.
saka mumwe wangu anga ari kufema andamba bvura vandasvika zveshuwa ndakaona mukadzi arimo vandati makadi zvikanzi ati kwedzimadi zvikanzi anditoda kubvunza kuti mimura murani vandati ndiri muridzi muno zvikanzi muri muridzi muno muchirudzivi ndikati inini ndini muridzi muno muda kubhilivha here kuti muone kuti ndiri muridzi muno zvikanzi ndivandati bhutsi idzo dzirako dzamukona ndedzepingi nedzana ndivandavaratidza zvimwe zvinhu zviri mumba ndikati maketeni andizva asi munhu wacho haana kubvira kuudzai kuti ndine mukadzi zvikanzi mumwe wangu zveshuwa takarambana tane 9 years tarambana ndikati saka imini chiudzi chekuti munouya muoita 3 days muri mumba mune mumwe mukadzi zvikanzi nehana kuziva kuti ane mukadzi dai akandiudza kuti ndine mukadzi dai isina mbomwa ndobva ndati alright tinofunga takamboita kakavadzana tikangotaudzana tambonetsana zvekukurovana tobva tazobuda uyu akabva atotanga kurongedza hembe dzake angauya nesecho bva tanga kutorongedza hembe dzake mubhegi ini ndo ndabvuda ndaenda kumashops pandakadzoka tikasvikira munhu akagara pansi ndabvunza musikana wanga ndasiya akagara ndikati kuwanziko zvikanzi avangotakura chinhu zvinhu zvavo chiti ndikunogesa asi havana kudzoka vatakura zvinhu zvavo zvese ndati alright ndifunga takabva tabuda ndikati handei ndasiya ndakiya dhu ndibva ndatobuda tikataenda ndaenda ava vakazotera manheru kwacho ndifunga ndichingosvika kumba ubva wazotera zvikanzi havana kutaura ndobva ndati ini ndoda kuti titaurirane chokwadi zvikanzi andikurwara ndaita sendidatochorwa mumvura ndikati alright tobva tarara makuseni acho no ndamukira kumafoko ndati chiye titaure nyaya tionesane zvikanzi ayo ndizotaura kana ndabva kubasa ndoda kumboenda kubasa ubva unoenda zveshuwa kubasa vaenda kubasa kwakazodzoka manheru vachidzoka musi wacho havana kuenda kubasa mwepongo vanogadzisa mapepa eubhindura vadzoka tibva tatodya tauda kuti titaure nyaya yeyi pane munhu akafona pafoni asi munhu wechikadzi ndobva ndatoti ndianiko wamukutodayira kuti vanhu vasvika bhoa vanhu vakutorara ndiani zvikanzi kuaita sei ndikati andinoda kumuziva kuti ndiani ubva tokata foni iyi seenda vava ndatora foni yeno ndona yachinjira password ati kochirudziko zvakatanga rini bva tichitanga kugara tese password ndaiiziva uyu zvese taingoburirana pachena kwei zvatanga rini zvokuti munorambidza foni makachinja password makaichinja rini nofunga zvikanzi ndikuda kurare tobva tatonyara nofunga hapana akazotaura nyaya takada kuita kakudhonzidzana mumwe wangu anobva akasira kura mubati zvapera tine nyaya dzakawanda nai handafuya mukana ndakateerera negomonyarara mukuru unenge wazvikanga nemafuta avo haukazvikanga nemafuta avo kasi tada chokwadi dzimai after everything zvaitika handisi kuona mukadzi ari wrong nai zvakaitika but uchikumuda here mukadzi nekuti wakabata chinhu chako ndapedza akazobharamwa bvatangotakura hembe dzake pichana maoko achienda nhasi kubasa bvatakura 3 mungu bvawe bvatakura dzimwe maoko ndikati koimi mutakura hembe chirudzii 1 madingotaura chokwadi kana usisandidi ngotaura shamwari nandichada nezvikanzi asi kukumbira kurambwa ndikati iwe chingondiudza kuti hauchada kana kuti utakure zvinhu saka ini ndobva ndakatora foni ndobva ndaiipa ubva abuda bvaenda kubasa aita 2 days asingauti ndoba akazouya neshamwari yake ubva asvika ubva atobvisa vana vangu vari mumba zvikanzi chimbobudai panze ndakangoti sezvo mumwe wangu auya neshamwari yake ada kuti titaure ndikutoona ubva atosvika kwakutotora koti ranga akabata kwakutanga kupwanya zvinhu ubva apwanya redhiyo mamune redhiyo netv nemaplates anga ari pamusoro ise ubva apwanya zvokuti muprisa wamamukopa takapwanya yava kutozvisiwa katoshuva intention yanga yake amai nyimya tingatenderera zvinyata ndichakudai haasi tapedza nguva ini ndikumbodawo zvinhu zvangu zvaakapwanya munozvisa rimusoro taurai zvinyorwa ndikuda tv neredhiyo speaker nemaseti 2 emakapa anga ari padhuze netv achimumira une mhosva futi wakutaura alright asi mazuva kuti ati achakudai nahani maana noumba wetu
Pana sekuvanhu kunyanja dziyani. Maane nguva yakadini kusvikana mese? Takwanisa gori. Mune mwana mese? Nyati. Muisire mombe 1. Takabva tangopedza nevana vachena. Mombe imhindura muriwo. Tati paiswe mombe 1 imhindura muriwo. Mazvinzwa here ndiko? Alright. Atinowana vanhu vava kudai. Wazinzwa mombe 1. Muisire maplesi zvinhu property ataurwa. Butsa shere kude mukadzi. Pozi mama auchangomuramba nemuromo. Butsa shere rokuramba mukadzi mari. Mari kuti umupe muchirambo chitaura. Iwe kuti mukadzi achakudai. Bongo. Zvakwana. Kana kushedzwa, dai rinomira kwa. Ari kumbira dola uko kubatsirei. Amai vari kukwasa indawa inodhora. Anzi kilo dola cha. Imari. Apana dola ira mwa bomba. Apana dola. Bomba. Dola. Bayo. Ningi nyaya ndiri kutaura. Ndakutore bayo ndinichataika. Migarako. Ndinoona SM TV yenyu ndi engineer ndiri kupandoshanda. Alright, chimonyarara chataika. Bayo wanarase. Ipa mukadzi uyu. Pfugama pautaura kuti ningi handichakuda zvikonzero zvakati. 5 chikonzero. Pfugama tarise 5 chikonzero. Azvaona zvacho. Chiitika zvangu. Muzi Nicholas Alfani. Ya. Taurisa ka? Handichakuda. Pamusaka mberi. Zvikonzero zvihasha. hasha chete. Bongo. Hasha manga ikweshwa achipera but hapana zvikonzero ka. Tambira nani? Wani chocho. Zvinopambisa. Aiwa. Ndapinda mozha Baba ndarambirwa hasha. ndarambwa nemurume wangu musingazivi. Ndaramba nemurume musingazivi. Asi ndine hasha dzakapfuuridza. Alright. Vakuru tavangopedza. Musazokwira muchita nyaya yepfuma. Kune mombe yenyu. Ani mainzwa. Muise mombe iyo, muise mari yamunozivisisa. Muise 350. Andibodzere. Muise 350. Property inoyarini. Apa property apa. Muisire muswa 16. Vanhu vashamwari zinopfuurira. Muswa 16 toda makapu nezvizvi. Wawe. Inonosaina wozvokotaura. Siavo zvinezvi. Hapana nombobata. Benjiro ndirei. Saina mpara. Namara, vona kutaura usina kunzitaura. Mombe. Umbachi. Nemwedzi. Makapu muswa 16. Makapu TV neredio muswa 16. Mombe mupa mwedzi kubatadza. Uchine hembe dzako dzoro. Toshibanira neunotora hembe. Mangwana. Manzwa me. Mune zvinyi zviri kumba kwako? Kune makete nemaheti. Brains atenda. Mangwana zvizove zvitana tushiba mangwana. Kune makete nemaheti zvanga ndakaisa. It's okay. Nene mangwana tushiba. Tipa imwe nyaya. Itaura kuti zvachipedze. Mambo tokumbira kuti kana mukomana achinotora zvinhu zvake asamuputa achinoruka mwana. Aiwa pano mupurisa. Achana nomupurisa. Mupurisa mangwana. Kana zvano Simukatipe vamwe.